Fireman zuro makabaya pamatongoti nyaku buda kunge nyoka kudaro ndokujairira vanhu kaikoko. Sha, takabva ndatumwa kuchigayo naMoms. Haumuzivi here muchembere wangu? Kwewe musikana, uri kuiteko pana padare revarume ndokutijairira kaikoko. Ye? Iwe kwana wanzwa. Ndatoya pana pane one reason chete. Ndiri kuda kuti mundisungire one danda chete. Dudu rangu ndinaro, but handigone kusunga. Iwe musikana weweka, wakakwana herewo. Akakudza kuti mbanje dzinobhemwa nevanhukadzi ndiani? Ye? Kana imimi muchibvumirwa kakubhema mbanje dzacho, endai kamunobhemera kupolice station, tione kuti hamusungwe here. Iwe, hauna kana statement ka iwewe, unotori zvako wokurwara njere iwewe. Iwe, ndisiye zvangu inini, handisiri ndakauraya Jesu, wanzwaka, kutobhema mbanje idzi kuitoitira kuti ndikangana stress dzesichers iri parocation. Handiri kuziva kuti mahwani here parocation. Ya, ipapo haureve nhema. Gara zviye kachikombera wakati tofanira kukuita president kaiwewe. Zvinotori nani stereki. Ndine zvakawanda stereki zvandoda kuitira nyika inini. Chekutanga ndinoda kugadzira road yese zvekutika yemota inenge yakwayo yega, then yemadhongika ana Mary nana Jack inenge yakwayo yega. Zvinenge zvichiitirweiko izvozvo? Shuwa vanhu vemota vakambopotsa vandiuraya paruzevha ndine madhongi angu. Right, chechituka pana ndava president, ndinobva ndacreata ministry of Zim dance waibata. Zvinenge zvichiitirweiko izvozvo? Iwe usandisturbe mani iwewe. Ministry ikai ndo iyeye yatinoti kana munhu uchigona kuimbaka wakauya kakustate house kwangu wobva warova freestyle inonakidza ndobva ndakupa kascholarship yekuenda kuuniversity yengoma waibata. But ipapo unenge une idea wangu. Kagood idea ikako, enderera tinzwa. Ndichabva manje kandaroora vakadzi 27. 20 vachoka ndovatora hangu kujoza uko. Ndobva ndatora 5 kumavhenda, 5 kumaXhosa, 5 kumasutu, 5 kumazulu. Then vamwe vacho ndobva ndavapindira zvangu kapalimpopo apo. Angava machangani kana maswati bho zvekuti. Then 7 vachoka ndozopedzisira zvangu nemuno muZimbabwe maibata. Kuunogotora vakadzi 20 vekunze seiko uchisiya vemuno ndopanotangira huorika ipapo. Ko indigenization wasiya nani? Ndo zvatisingade kaizvozvo. Imboenda pajoza kapo unogara 1 or 2 weeks. Unondiudza kuti handisi wrong inini. Boys, ndodzoka manje ka. Newe kabenge usabaya nembanje idzodzo ndiri kutodzida big time.